makomo izvi vanoti zvakatangwa naamadawo. Regai ndikuudzei, cheche ino yagara iri kereke yaikwira makomo ichinamata. Amen. Hamuna kundinzwa zvakanaka. Aiwa takunzwai. Musuno ndaiudzwa kuti kuno umwe muchinda ari kupenga achiti kuri kuenderwei kugomo kunonamatiwa. Ndikati mwana wani? Nekuti vedu vabereki vaienda nesu kumakomo tiri vana vadoko. Iye vabereki vake vachienda naye kun'anga kunosvikirwa nokuroya. Mwana wani? Because inini baba ndinorangarira gomo ra74 kuSkodini. Tina kugara Nikodhima. Ndiri mwana mudiki, vabereki vangu vachinamata ndichitamba. Ataive kugomo. Kwaita munhu, mwana womuroyi, mwana wen'anga akatendedzwa nevhangeri ravabereki vedu iri, oti kugomo kunoenderwei? Matanga zvinhu zvasingazivi muAFM. Usazviziva zviro zvanga zvisingaziva zvagara zvaivepo. Ndosa vachitoovhasiya kuprovince kwako kwira vanhu, kwira kugomo navanhu. Mufundisi kusangano enda navanhu kugomo. Muvhangeri enda namufundisi kugomo. Now, kune vamwe vaindiudza kuti vakupara vaivenga gomo. Pamazuva iwayo paive nevanhu vasina kukwana sekusakwana kwavakaita ikoko. Vaiti vachiita musangano pasapo pachechi apo, kwaive nezvivanhu zvaiuya kuno gomo zonamata. Kuti ana kupara havana mweya, ana kupara havana mweya, ndeitonamata kugomo. Kune vanhu vaiuya kuno gomo, sevhisi ichipfuurira pamberi. Dzava kupara utuma vanhu kuti dai munobudisa vanhu vapenzayo kugomo, because chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kana nguva yegomo yapera, vanhu ngavaende kugotekwa. Haleluya. Vamwe varizokotsira vakupara voti haipiti kuti paipiri. Amen. Saka kana tapedza panapa, vanhu ngavaende kunozorora, kuti kana toshumirana usekurege kukotsira. Haleluya. Necheche remangwanana nhasi. Varume ngangakuropafadzei vana baba nanamai. Ndaona vafundisi vekuSouth Africa pano, ndaona vatendi vekuBotswana pano. Nezvo ndakaona umwe muchinda akauya kwandiri akati, baba inini ndopinda Methodist Church, asi pano pana Mwari. Mwari ngaaropafadze vemakereke asiri FM vari pano, nemi vekuAFM of Zimbabwe vari pano. Mwari ngaakuropafadze akutirei zvakanaka. Vavanza vadayira ka? Gomo raMwari iri. Haleluya. Rimwe gomo tinenge tina ana Chiyangwa pano. Amen. Hada profita. Tapedza vonze kuenda kumufaro kwavo, isosara kumufaro kwedu. Haleluya. Amen. Mwari ngaaropafadze munhu wose akabva kwakabva. Mwari ngaarangarire munhu wese akabva kwakabva. Amen. Gomo rino, upenyu hwako, mhuri yako, basa rako, chese chako hachirambi chakadaro. Ndinofarira madzimai vangu vanoera soko vari panapa. Ndinoda kuverenga shoko raMwari kuna Mapisarema 138 verse number 8. Mapisarema 138 verse number 8. Regai tiverenge. Jehovha uchandikwanisira zvinhu zvangu. Ngoni dzenyu Jehovha
zvinogara nokusingaperi. Musarega mabasa amaoko enyu. Aidzokorore, ndasikazvishona ndozvainotaura, aidzokorore. Jehovha uchandikwanisira zvinhu zvangu. Ila ipapo muniti Jehovha uchandikwanisira zvinhu zvangu. Kwanisira zvinhu zvangu. Taura iti Jehovha uchandikwanisira zvinhu zvangu. Ngoni dzenyu Jehovha dzinogara nokusingaperi. Musarega mabasa amaoko enyu. Rechirungu runoti, the Lord will perfect that which concerns me. The Lord will perfect all that concerns me. Ndoda kuitangira pachirungu ndichienda nayo kushona. The Lord will perfect all that concerns me. Zvichireva kuti Jehovha uchandigadzirira nyaya dzangu. Hakuna kune gomo rinosina nyaya dzake. Ndati hakuna asiya mubhedha, asiya imba yake. Pano ndakaona ndinava mbuya vangu vane imba yekuti kana uchisvika so unofanira wasvika kuState House. Vangari pano nezuro. Ndofunga vachiri pano. Vane nyaya dzavo. Amen, amen. Mune mabusinessmen muno. Mune vanhu vehurumende muno. Mune vanhu vepamusoro pano. Vakuitwa gomo nenyaya dzavo. Jehovha uchandigadzirira nyaya dzangu. The Lord will perfect all that concerns me. Now, regarding what concerns you concerns God. Nyaya dzako inyaya dzamwari. Dzinokukonsena izvozvo dzinokonsena Mwari. Zvinokukonsena zvinoattracta konseni yaMwari. Saka nyaya dzako dzinokustresa izvozvo dzinostresa Mwari. Zvaunofunga nezvazvo Mwari wanobatwa nazvo. Zvakakubata zvakabata Mwari. Zvinokubata zvinobata Mwari. Zvinokubata zvinobata Mwari. Zvinokurwadza zvinorwadza Mwari. Zvinokurwadza zvinoshaisa Mwari hope. Chinonzi chinondikonsena nechiya chinondistresa. Amen. Chinondikonsena nechiya chinoti kana ndakarapa hope dzangu ndikazvifuna dzinopera. Chinondikonsena nechiya chinopedza appetite. Chinondikonsena nechiya chinoti kana ndachifunga ndinobuda misodzi. Now panotubate ndepanoti that which concerns you concerns God. And I'm going to prove you with the scripture. Nekuti nguva zhinji kana chinetseka mundangariro, chinetseka mumwoyo uri wega, Satani anokuudza kuti Mwari hana hanya newe. Mwari haana basa nezvaunofunga nezvazvo. Jehovah is concerned with your concerns. Amen. Verenga Isaiah chapter 63 verse 7 to 9 kuti uzive kuti zvinokukonsena iwe zvinokonsena Mwari. Nyaya dzako dzinobata mwoyo waMwari. Nyaya dzako dzinoburusa misodzi yaMwari. Isaiah 63 verse number 7 to 9. Ndicharumbidza unyoro hwaJehovha namabasa aJehovha anofanira kurumbidzwa nokuda kwezvose zvatakaitirwa naJehovha nezvakanaka zvizhinji kuimba yaIsraeri zvaakavaitira nokuda kwenyasha dzake uye nokuda kwaunyoro hwake.
nokuti wakati zviro kwazvo ndivo vanhu vangu, vana vasingazoiti nokunyengera. Mobira ipapo. Tsitsi nengoni neunyoro hwaMwari ndo unoita kuti Mwari atiitire zvakanaka. Unoti ndakavaitira zvakanaka vanhu ava nokuti vanhu vangu vasingandinyengeri, they are my people. Ndine vanhu vaMwari here panapa. Ndine vanhu vaMwari here panapa. Machinda akambira murundidzwa rapo. Ndine vanhu vaMwari here panapa. Ndoziva hangu kuti hatisi tava kuzonamata. Vamwe vanogara uko. Imi vechechi yekokoko murundidzwa rapo. Now, inzwauzwe. Mwari unoti nemhaka yekuti vanhu vangu vasinganyengeri ndinovaitira zvakanaka nesisi dzangu. Mwari une hanya navanhu vake. Ndati Mwari une hanya navanhu vake. Mwari une hanya newe. Une hanya nenyaya dzako. Zvanyeberwa. Leva makore akafamba, mindo isati yauya, God cares about you. Kunyange ukasaona shanduko, God cares about you. Famba. Naizvozvo wakava muponesi wavo pakutambudzika kwavo kwose. Naiyewo wakanga achitambudzika. Ndokandikuda kuti your concerns are his. Nyaya dzako inyaya dzani? Aya, ukasapabata ipapo Satani anokunyengera. Ndati pakutambudzika kwavo naiye wakaita sei? Wakatambudzikawo. Babate mwana wamai, babate mupostora, kuti paunotambudzika paya naiye unotambudzikawo. Paunoneva nekonseni naiye une konseniwo. Hapana musodzi waunochema Mwari wasina kuona. Hapana prayer wakaita Jehovha wasina kunzwa. Hapana wari yawakaita nayo. Hapana pakakwira BP yako ya Mwari ikasakwira. Hapana pawakaita stress Jehovha akasastreseka. Nekuti makonsenzi ako, makonsenzi ake. Vana nziyo yatinoimba mucheche muno inoti una vanhu vake Mwari. Ine painoti papa vanofunga. Nandimozviva. Usafunga kuti paunofunga Mwari haone pfungwa dzako. Tosaka Efeso 3:20 inoti he is able to do exceedingly abundantly above what we think. Because when you have thoughts that are worried, he is worried as well. Ikunzwika remangwana nanani. Paunenge wakadzanya wakaoma miromo, uchipera simba Jehovha unorwadziwa. Tsitsi dzako idzake huru. Kune vanhu vake vanomunamata. Watinonamata une tsitsi. Watinonamata une ngoni. Watinonamata une hanya nesu. Tikashaya vane hanya nesu usametseka. Nyangwe hama dzako dzikasava nemakonsensi newe, tikasakura ngano dzeukangaba. Kuna Mwari anokurangarira. Kuna Mwari anokurangarira. Kuna Mwari anetsitsi newe. Kuna Mwari ane hanya newe. Your concerns are his concerns. Now, verse here yati nechirungu. He concerns all that concerns me. Sangani bobata izvinhu zvinotikoncern. Amen, amen. Your health concerns you, am I correct? Utano wako unokuconcern ndi utano nemenene. Saka unetseke neutano wako Mwari akasaunetseka neutano wako. Your family is your concern. That vana vako is your concern. Wakaberekwa is your concern. Angati dzako dziya marombe. Angati dzako dziya dzinodhakwa. Angati dzako dziya dzinoshupika. Angati dzako dzinodzungaira. They are your concern.
zako is your concern. Hakuna mtenda, hakuna mwana wa mai asili concerned na mali zake, kufamba kwazo, kusafamba kwazo, kana sinaumira shakanaka. Project yako is your concern. Business yako is your concern. Nyembo za wana wako is your concern. Amen. Kuti mwana huyu wanisingaonekana wasikana wanoya pano iko cha 25 years. Depi action voice nenge kusikana sikana. Watone concern. Punye berbereke. Mwanasikana wa 21, 22 ausatambo na shikoma na shino kana kunonoka hapa na pano. If you get concerned. Punye berbereke na mai. Bilo ya berbereke na mai. Kuna wazororwa. Goreri katita. Tuye stress hapana mwana. It becomes your concern. Education ya wana wako is your concern. Mafiza wana wako is your concern. Kina mudere panapa. Fiza wako is your concern. Cheshi FM ya Kisunguruza is our concern. You are concerned with our church. Your pastor is your concern. Your elder is your concern. Your bishop is your concern. Your prophet is your concern. Dikoni wako is your concern. Sese chino kukonsena. Ikonsene yako uye chino konsena mahali. Iyo Zimbabwe hiyo hii. Unyebele. Amen. Sasole ina hama tangu. Mageta hapa China. Tunataka dogo tutenda tapabla. Second Republic ikuzama. Asma poto za chiko. Ukapinda Bulawayo yaitika, Bulawayo yandikontukuziya tunga. Nekuda kwe thermal power station ne industry. Anuza history federation. Bulawayo yaive hub ye southern ye federation. Manyasa rande mamosikeni wanoiva kwese waiwe usushaka basa. Nema shona madaro elimi ndarongu aba vabuera kanushaka basa Bulawayo. Asuka famba iko zvino izvi ishe Marshalls. Zimbabwe is our concern. That is Zimbabwe is our concern. Zvako zvofa kuti America iri nani, South Africa iri nani, ndizvozvo asi Zimbabwe is your concern. Nyamba uri South Africa ikoko, uri ku-UK ikoko, unokuziva kuti kumusha kwamira zvakanaka here. Nosaka vana vaIsraeri vanokatisa maHosea 7 vari kuBhabhirona, asi tiri panziza Bhabhirona. Takadzima irwiyo weBhabhirona, tikadzima imasevhiyo weBhabhirona. Tiri kunyika avatorwa, asi our national countries our concern. Nehemiah achishanda muimba yamambo, ari personal aid wa mambo, achipota chipesa chikafu cha mambo, ari advisor wa mambo. Paakaona Hanania mkoma wake unatikumusha kwa kamera sei. Zimbabwe is our concern. But let me tell you, people of God, the Bible says God will perfect all that concerns me. Tabate panoti zvinokonsena mai, hazvimukonseni chete, hazviperi pakumukonsena. Unoperfecta, unopindira, unointervena pakonseni zangu. Iverenge this one. 108 verse 1. Ndautopeta. Hallelujah. Ine munhu ere panapa. Psalm 108 verse 1. Iverenge neshona. Verse 8, sorry. Verse 8. Yeah. Jehovah, uchandikwanisira zvinhu zvangu.
Ulizeni Jehova. Kwese koko kwengoni toziva tani ngoni. Kade uyapila. Kunja nechorocho. Umkweni mzuru wa mungamlahi. When God called me to go to Bible college, He sent me and said, "Udala mfunze chorocho." Overseer amati mtu yenyati nati yowili na komanda. Amen, amen. In home, Jehova. Take a seat. Utanikwalizira zino zangu. Ilikuwa kuti naitaka concern zangu anataura Yesaya. Na hiyo becomes alongside and it becomes his concern. Azipere papo unaburuka. Wapindira banyaya zangu. Unaburuka. Wakabisa nyaya zangu. Kinonana tamaruya. Wakamzina Ruth na Naomi kuna Ruth. This man will not rest until he settles your matters. Kana mameta zako kuneta. His concern no kuneta. But he settles unatunza unapateki tangu ya zako. Now, kinozi kunyengetera. Kinozi kutanya. Kinozi kula komo. Kuno presenta makonsensi edu kuna mahali. Bana aka presenta makonsensi edu kuna mahali yere. From Monday, Tuesday to yesterday, He will perfect your consent. He will complete your consent. He will intervene. He will settle. Na utopeza. Gaipinde mumoyo mako nyaye inote. Jehova utagazira nyaya zangu. Sisangataza ugazira. Watetera ngataza ugazira nyaya zangu. Pisa kuangataza ugazira nyaya zangu. Aporofika lakataza ugazira nyaya zangu. Nangataba pasa ugazira nyaya zangu. Sekula ngakataza ugazira nyaya zangu. Jehova utagazira nyaya zangu. Nishetara na wangu. Na precious yangu. Utano wangu. Mari zangu. Cheche yangu. Nika yangu. Chezo zangu. Razi yangu. Precious yangu. Jehova ushagazira. Jehova ushagazira. Jehova ushagazira. Jehova ushapindira. Jehova ushaburukira. Agazire nyaya zangu. Wapenza kuna matoto wabuliwa kuonoso Jehova ushagazira nyaya zangu. Ni andiziri Shizira andiziri Mtauta andiziri Asadino zira ushagazira nyaya zangu. Ushagazira nyaya zangu. Wakamiseka zangu. Jehova ushagazira nyaya zangu. Wakamishora na shashora zangu. Wangine inayo. Wangine inamata ushagazira nyaya zangu. Bagondo vanwanzo taura nyaya inoti zvegomo ngazviperere pai. Kune vanhu vanotanga vada kuinterviewa. Pakuri sei kugoma? Saka chii chakazoitika? Pavakaburuka vatumwa vakaona Jesu. Minana yakaitika. Kunge vane hanya. Nyamba vari kutsvaka kunyomba nekuseka. Vanonyomba ngavanyombe. Vanotaura ngavataure. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Vanozvidze ngavazvidze. Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Amerika ingadipa masanctions. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Visa rangu ringanonoka. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Uchatoma nawabubatira. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Murume wangu akatiza akaenda kushora use. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu. Cheche yangu inonetsa masuano. Asi Jehova uchagadzira nyaya dzangu.
ave marombe unozwa ndiri kuangarira grade 2 ndaive nenda unoziva inda vana vedu havazivi chinonzi inda inda ndikaudza vanhu kuti bhutsu ininda ndakatanga kupfeka bhutsu grade 7 iri bhutsu yekugorora mukoma wangu akanga afa kuhondo ndikaudza vanhu ndiri mwana waoverseer weAFM ndaitengesa kubulawayo muna Lobhengola State mapaperbag nemambarebag ndiiti gamla sponge yakazolayo nakuparekisa va Lobhengola State ingamla sponge asi ukandiona nhasi Jehova akagadzira nayo dzangu vaimbouyai mutimbi womwari kokumusoro hama dzedu dzinotiza dzimwe dzinotirasa dzimwe dzinotitambudza asi hanambotisiya kana kulaumba mwari kokumusoro mukomana nemba ndakamutiva very lazy today yesterday womwari kokumusoro ndikoperakudzasara udzodziya izenda nyaya dzako tozvokunamatira tinotanga udziise kuna mwariyo